Kunyangwe hazo muzvinabhisimusi Mike Chimombe akavharirwa mujeri, mudzimai wake akatyamadza vanhu padandemutande mushure mekubuda achiita seakaita move on, achitamba zvake gorufu uye asina kupfeka zvine hunhu, ukuwo murume wake achitambura kujeri. Mhuri yeZimbabwe, ndinokuchingamidzai zvakare Panonzi Pano. Ndapota musakanganwewo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Mike Chimombe, uyo ari kupomerwa mhosva yekuita zveuori, apedza gore ari muusungwa. Apo nyika inokakavadzana nemhosva yake, vanhu vanotonyanya kushamiswa nemaitiro emudzimai wake. Pachinzvimbo chekuratidza rutsigiro, ari kunzeuko achiratidza kudya nyika rutivi, akapfeka mbatya pfupi-pfupi, mikwezva-varume, pane kupfeka dzakadzikama marokwe marefu. Vakawanda vaitarisira kuti aizoratidzawo kunetsekana nekutambudzika kuri kuitwa murume wake. Padandemutande, zvizvarwa zveZimbabwe zviri kupokana nazvo, uye mazuva apfuura ayo pakamboita runyerekupe rwekuti mukadzi uyu ari kudanana nemutungamiri wenyika, nyangwe zvazvo pasina umbowo huripo. Vamwe vanoti uku ndiko kurasika, Mike akamupfumisa, iye zvino ave kumufuratira. Vamwewo ndo vanopikisa vachiti pamwe angotengawo mamini aya kuti angotamba gorufu chete, asi mukadzi uyu mukadzi akavimbika. Mhuri yeZimbabwe, munoionawo sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchitaurawo pfungwa dzenyu.